Very sorry, ndanonoka nhasi, ndanonoka. Traffic yacho ma1. Ko hamuna kupfeka safety chichiitika bana? Aini yangu sei yakadambuka kwese kone Cecilia. Yangu sei ndakaiyanika panze payabi. Chipo, chichikunetsa? Dzangu dzakarasika se. Dzarasika. Dzarasika rini? Mangwana ndisoda kuona musina kupfeka masafety bana. Ko Gribet. Hanzi, muti wakapfeka hope cheno pabasa. Ndangoti sezvo ndasi iri hoza weekend. Aiwa, hoza weekend, au hoze weekend pabasa pangu, pano pabasa pangu kana mkumana ndizi. Mangwana ndoda kuona order panapa. Alright. Saka yangu ndoya naye yakadaro. Iwewe ufana unotsvaka boots. Worksuit aiwa wakachena. Aiwa wakachena, but you know safety shoe unoda kuona mangwana. Iwewe safety shoe ne overalls. Pedza unondibikira utina nditi ska accountant zvino ngazvigadzirwe pabasa mazishandi yangu muka chimwe bame saduzana tirota nguva yese ayo mutaura nandirota ine nguva yese ine bame aiwa nditsunya ndibonzwa murumba haro chine nguva yavamadziva vamazambuko zveshuwa nebamuri mushandi wangu bajesu mushandi wekuita sei ndoita mushandi wako inini chiko naibami unazvo zvinobhowa sezvizvi aiwa muwangu aiwa zvasho panguva yakadai ndopona ofirindidza kurara kwangu hope dzangu jamani mimi ndimatovhiringidza zvinhu nebamnini zvii zvamunoita pakati peusiku makuroya handiroye wangu makuda kupinda murusero makuda kugadha bere manga muchida kuita sei pakati peusiku nejama zvakawandisa zvetetiita kana vakazviona vanotaurisa areka zvinzi unoroyiwa chero nemunhu ari padhuze handiroye vanhu vakaita sei aiwa bosi aiwa pakati peusiku munoziva kuti ini ndiri kuzvirotera hope dzangu dzeumambo tondikanganisa ndiri bosi ndiri kugara patafura ungaita bosi iwe mukaubika doro nemahiyo wakabuda nawo ngandivate muna muroyi ndibaba vake aiwa funga kuti chifuga kokubezera apa rendi ndinobhadharwa unoziva kuti rendi inobhadharwa sei hazvina kana basa iwo sha rendi neniwo baba vangu aikobhadhara sha uroyi unongotangira kunana amai uchizoenda kuvana iwo inhau yekuti wakavenga amai vangu kana nevako vachafa futi shit man damn it bro